bhanga guru repasi rose reworld bank rozvibvisa pakunze ndiro riri kukurudzira kuti zimbabwe itange kushandisa mari itsva yezimbabwe gold. Aiwa, sabi namashoko ataugwa neworld bank ichiti aiwa isu hatisi takambogadzira mari yezig tiiti zimbabwe ishandise. Vanhu kuti bva subscribe like kuti na on the bell icon. Saka anyora achiti bhanga iri rinoti rinongopa zano remitemo chete kune dzimwe nyika nedzimwe nhengo dzakaita sezimbabwe uye dziine kodzero kana ungwaru hwokusarudza mari yavanoda. Bhanga rakataura izvi richipindura zvainge zvichipindurwa nagavhuna wereserve bank of zimbabwe vaJohn Mushayavanhu pavakabvunzwa nezvezig. Saka tinonzwa mutauriri weworld bank anotaura mashoko ekuti takazvipira kutsigira hurumende yezimbabwe mukuedza kwayo kugadzirisa upfumi hwenyika. Nyika yose ine kodzero yekuzozvisarudzira kana yapiwa zano, mutauri weworld bank anodaro. Saka ndo mashoko ari kubuda achitaurwa nemutauri weworld bank achiti aiwa isusu hatizvi takagadzira zig, tangova maideas ava ndo vakazoimplementa maideas atakavapa vakagadzira currency yavo. Isusu hatinei nechekuita nethe zig. Saka mashoko avakontradicta neizvaipindurwa naJohn Mushayavanhu ataura mashoko ekuti aiwa zig iproject yeworld bank. Saka muri Zimbabwe panapa pachiipira paJohn Mushayavanhu. Chipopinei comment section medu mumbotudza kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Musakona kusubscribe, like, chinoturn on the bell icon kuti ambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.